Mado kachere mabuja akanaka dzauya dzanyasi dzakanaka dzozuwa ruchina mumwedzi wachikumi gore rino ra2026 nyasi uno chamisa agoburika akati right maakuzviona kuti takahwina takawaja vanhu waye kwai takawaja seri neseri ingwe ngoma yaZion akati muri kuzviona izvozvi ndozviri kuramba zvinetsa nokuti maitiro ari kuita ipapa paCAB3 apa ndo ari kuringisai pachena kutoti aiwa vanhu ava vanobirira fani kubirira chaiko kusvino kunorekai tione kuti zvichapera sei. Munondoziva vanhu paanoreketa wanenge wakatoita kunodza makano mhanduwe okutoti waite kupenengura nokusuzuna masoko ese aanenge areketa ranga binda wapinda chairo padande mutande rachena ipapawo nozuro manhoko tagonyepiwa kuti kwai maMP agotaiwa kuna vanhu vanoda kutivhiringidza tiribe kuchengetedzeka zvisvinu saka taakumbomira kuita zvoCAB3 manhoko iwayo kuno apa kwai izvezvizvi mhanduwe nyasi uno ratoerengiwa kochipiri karikiriki chaiko idi ziyambi ari kuda kuti ringe rapera mwedzi uno chaiwo aiwa rekai tione kuti vanozvikona chere izvo achaita sei ticharamba takaringa tinenge tichindonyepana ipapawo kwaina ziyambi isusuwo ZANU-PF tiri kufara nokutoti dunhu rokumashonaland yomadoka zuwa kwai kwakanyoriwa tsamba mhanduwe dzinosvika zviuru 45 kuti hurumende dare reparamende ritambire zvekuchinja bumbiro romutemo izvozvo kwai ndo zviri kudiwa nowanhu yei mhanduwe rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tendai biti kureketa kuno agorongewa anoabiache woCDF ari kuLondon kureketa kuno kwai ipapa ari kutoita katombo novamwe vanhu vakuru vanomazita anoerengeka wakakoka kuti ngauye tirekete nawo tiwanyepe zviri kuitika nokudidi zvese rekai tione kuti zvichasvika papi nokuti kupera kwesondo rino kwai anenge ari kunzvimbo yoLeicester kumuhoro ikoko kwai anenge aripo ari kuonana nevanhu wese ngawauye wazoterekera achireketa pakaoma apo rekai tirambe takandozviringa izvezvi yanga soni matete kwai hwendo huno uchaita matete chaiwo mhanduwe agoti kumba kwache kwaendesiwa kwai kuno munhu auya akagugudza akabva apa munhu anomusenzera yanga soniyu akabva atambidziwa omvuropu mhanduwe kwai omvuropu iyi yenge yakanyoriwa chipepa chakanzi withdraw your application oro papaisiwa bara mhanduwe guru rakadari ropfuti pakanyangara rekai tione kuti zvinoperera kupi iye akaendesa nyaya yache kumatarotsi mhosva kuno rekai tione tinoramba takandoringa tiri kufara kuti mapurisa okwedu abata munhu wokuRussia iwe pakaoma apo kwai abata munhu wokuRussia ari kunzi anga auya kotora vanhu kuti vaende kuhondo yekuRussia yei hurumende yedu iri kuchema kuti wakomana kuno vanhu vanosvika 17 wapfa iko kuhondo yekuRussia ikweyo kuno rekai tione kuti zvichasvika papi zvichaperera papi zvinenge zviri kudini tinoramba takandoringa tichinyepana. Chinhu chiri kutonetsa chiribe kuburika ipapa kuti wamwe wacho anga ari kuda kutora wakatokwira wakaenda kare kana kuti wachiripo heno mhanduwe rekai tione nokuti mapepa ayabatiwa nayo mapepa omunhu mubodzi kuno munhu angabve kuRussia kuuya kotora munhu mubodzi rekai tione ipapa apa kuti zvinosvika kupi asi pakanyangara kuRussia kwaperera vanhu wakomana kwaperera vanhu kwai madhironi rinondoti kundodari unozorinzwa kuti sonhunzi ratokuona ratokupedza newe rakutokupfura pakanyangara kani rekai tirambe tichiona madire evanhu omari idi pakaita kuoma dai vanhu vaiziva kuti upenyu hunokosha vaireka zvekuenda kuhondo zvavari kuita zvinhu. Vamwe vagari vekumuHarare kunzvimbo yeSunningdale vari kurwadziwa fani
kwai mapepa omvura achiri kundouya, mapepa omvura akanyora kuti mvura taseenzesa, tiri kubhadharisiwa mvura, asi takaisiwa mamita okuti titange tajusa mvura kuti tiboye mvura. Haiwe pakaoma apo. Rekai tione kanzuro yacho pariba ari kureketa kuti zviri kumbotekaira sei kana kuti kudini. Unobva watoona nayawe kuti heno zviri kuitika, asi rekai tirambe tichiringa kuona kwainoperera. Nyasi uno kunzvimbo yoLionsden mhanduwei panga pakanyangara. Magonyeti mairi chaiwo nguva dzakasiyana kuvhiringidzana ipapo. Unosaya kuti imhepo, mweya kana kuti kutadza kutyaira kwevanhu. Mhanduwe unobva waita kuzesaya nokutoti ipapa zvanga zvakaita kunyangaritsa chaiko, kunyangaritsa kusvinu. Gonyeti rokutanda kuita makumbo mudenga. Kam mavhiriyo ndo makumbo yacho aisiwa mudenga mhanduwe. Ukaona panorara gonyeti nomanhede, panenge pakanyangara, kunyangaritsa chaiko. Rechipiri raita yavanoti iyo pachirungu jackknife, kwai musoro unenge waringa kwauri kubva. Unobva waona nayawe kuti heno zviri kuitika idi. Rekai tindonamatira kuti wanhu wapone, wanhu wareke kugopfa pamugwagwa zvakanyanya nokuti idi pakanyangaritsa. Tiri kufara kuti kwai mugodhi woRed Wing kuPenalonga unenge uri kuda kuisiwa mari Namib Minerals. Tiri kutenda ipapo kwai izvezvizvi wari kutopomba mvura kuti iburike, musare muribe mvura imo mugodhimo. Pokare kwai tambo dzemagetsi dzakutoisiwa nezvimwe zvakawanda zviri kuisiwa. Kwai watoda kuisa mari inosvika mamiliyoni 400 chaiwo kuti watande pokare kuchera goridhe. Idi nayawe ukabudirira mugodhiyu nokuputika kwaita goridhe mhanduwe pese nzvimbo yePenalonga kai goridhe rega rega. Aiwa tinonota sonyika heno kuti zvinozotipawo chere chouwiri, asi tinenge tichindofara kuti kuno zviri kuboeka. Wanhu wese munyika nyasi paareketiwa masoko okuti mumiririri wonyika yoBritain Pete Vowles kuenda. Wanhu wawadziwa fani. Ndiye munhu aita kunonzi kuita tusvinu munyika medu muno. Rekai tione kuti wamwe wachaunziwawo wanenge wakamira sei. Asi dai kuri kureketa kwedu, dai kuri kuda kwedu, taindoti iwe ramba uripo iwe. Kuno mambo Charles kamu ndiye anenge abisa ati aiwa chimira iwewe chibenhuka ino kana kuti aisiwe kumwe heno. Rekai tigoramba takaringa, asi aiwa tiri kumutenda nokubata kwache basa kusvinu. Herald yatandawo pokare kutungamidza Benjani zita rachero pamusoro. Mhanduwe kwai Benjani aiwa ari kuita tusvinu. Benjani ndiye ari kuziva anokona kuita kuti chikwata chobhoso chaHighlander kwai chiite tusvinu. Rekai tirambe takaringa hedu kuti ndizvo chere kana kuti kubatana kuhusu. Tinoramba tichinyepana. Izvezvi kureketa kuno dziri pasi rese. MuSouth Africa mumu kwai mumwe ari kunenedzewa mhosva pokare naBushiri Wheeler Mudolo kwai agonzi inodare rodzi mhosva EU kubvumiwa kuti uburike munyika yeSouth Africa nokuti ukaburika unobenhuka Rekai tione zvemanduwe kwai kutiza kwaBushiri kwaita kuti Mbiya Cheyu arambe akapfikiwa munyika yeSouth Africa. Pakaoma apo. Rekai tione kwazvinoperera. Kambani yoKanal Plus kwai yagototi wakomana tiri kuda kutoramba takasimba pakuti tipa vanhu mutambo yobhora iri, mutambo yese mutambo da kuti inge iripo live mhanduwe ichiitika wachibva waiona. Tikati aiwa zvakanaka izvo, dhanda inobhora motoita rugby, moti kiriketi, aiwa mozotiwo ana tenesi nana hockey ikweyo zvese zvinenge zvindoburika. Kwai DSTV ndo zvairi kuda kutonzi irambe yakasimbirira. Heno pamari papa waribe ureketa manje kuti wada kuzoti ibenhutse iderere chere kana kuti idzikire kana kuti inenge ichiramba yakandokwira kudaro mitengo yacho. Rekai tirambe takaringa. Benzi rinonzi Ngizwe Muchunu kwairabata Muchunu rikakumbira Malema kuti Malema sorry shamwari, kwai sorry hako, asi chatohwadza ipapa Malema aribe kureketa kana chibodzi nokuti anenge ari kutambira bazvo kuregerewa zvacho zvaakumbirwa nokutoti maitirwa manyorerwa ayaita yacho.
yaita kunyoriwa, achibva anyora zvaakareketa zvacho, achituka marema, achibva azvidzokorora ipapo nokudii paribe kukumbira regerero pakadaro ndo apo regai tione zvedu kwainoperera. Asi muchunuyu heno mhanduwe ibenzi chairo. Mutungamiri wenyika yeGhana Mahama haiwa agorewa manja pasi rese nokuramba kwache kwareketiwa kuti kwaya akaramba kupinda kochitatu pakuita mutungamiri wenyika yeGhana. Tikati aiwa iwe waita tusvinu ndiwe munhu fani uri kuzvikona, ramba wakadando. America iri kuramba ichienderera mberi nokuda kuisa kwayo kwai kachinzvimbo munyika yeKenya kanenge kachiunziwa vanhu vese vekuAmerica vanenge vabatiwa noibhora kunyika dzinoibhora. Apa kuKenya hurumende yakanzi noda rero dzimhosva isiyane nazvo, asi ivo vari kutoramba vachiita. Kwai kuno ndege dzinosvika 20 mhanduwe dzakauya nozvinhu nowanhu kuti vaise iko kamuzinda kokurapira vabiyawo. Ruto anoruta idi kana iri mari yaari kupuwa. EU kwai ipapa watogoti South Africa muri waBD mimi uyai titambe pabodzi, nokutoti China iri kuramba yakasimba pakubata kwayo zvicheriwa zvomuAfrica. Tikuda kuti tibatewo zvicheriwa zviripo muSouth Africa motipawo zvimwe. Regai tione kuti vachazviita chere kana kuti zvinoita sei. Ukraine kwai ipapa kwai yagovhiringidza vanhu vokuRussia mumheramo St Petersburg. Apa Putin ari kuda kuita musangano wache nowabiyache. Pakaoma. Regai tione kuti zvinoperera kupi, zvinopera sei. Tinoramba takaringa tichinyepana nokuti kwanyasi uno mabuja aiwa tadipfama. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.